3205 kureva kuti 3205 Kulian TV atibatike zvechopu uchida nyaya dzinopisa ndisi workshop sangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV. Muri yeZimbabwe ndauya ndine results ekuMount Pleasant kwaitwa by election. Iyo city yakazikanwa kuti yakambogona na advocate Fadzai Mahere ndobva vazoresigna mushure mekunge advocate Nelson Chamisa varesigna. So pana ma results akamira akadai so panga pane ma independence candidate 2 1 ZANU-PF candidate. So pane uya anoitwa Mamuse Naison anga ane 945 kubva kwaita Brian Tiki uya wokumbobudikira achisa face ya advocate Nelson Chamisa pa billboard rake tikatombomutsuro tikati type advertising yori kuisa aidi kuondwa kaita sana Mount Pleasant inoda kumamusha kuno kuti vanhu veku Mount Pleasant vakati dzidze ende vane brains dzakati vhurike mbijana. Saka apo watokanganisa marketing strategy yako kana zvichiita gara wabvisa because unobva utanga pamwe uri kushandiswa kana kuti uri team rimwe area. So akabva awana ma 220 ndio ma votes ega akawana. So pana patiri kusangana na Mashava veGeorge anowa weZANU-PF ndiye akawana 3205 kureva kuti 3205 ndiye akakunda kuti ndiye akawina kuMount Pleasant city rekoko. Ende tikabatanidza mavotes ema independent candidate aya avatosvike pane mavotes munhu akawina. Saka chero dai kune one independent candidate kureva kuti independent candidate iroro raingokundwa nekuti ZANU-PF munoiziva kana yatouya kwatatarisa manumbers iwa akabuda iwa kupfurikidza neZANU-PF unoona kuti ndo akatobuda kuma general elections. You see, asi vanozongozvamburona naFadzai Mahere kuti anenge ari kuma 17,000. You see, ndo manumbers acho nezvichiitika kuda kuti vanhu vakawanda kuMount Pleasant havanoenda kunovhota. Ndo zvinhu zvakaitika, kwakangovhota vashoma vakanga vakavhotera ZANU kudhara vaiva ndo vakangodzokera vakangoivhotera futi ndobva kwatowina MPU. Ndo maresults acho mamirira akaita muri Zimbabwe.